Ndakadanana nitenga nguno na 71 tadanana ndakabva ndaite pamuviri zvare mwana wangu unonzi Christopher kana kuti Bhovo musi wa 2 February 1972 kusvikira ndizobarire kumba ndapapesanisa ndakanyorere tsamba ndani pamwe akapindure tsamba achiti inini handi kudiba nemimba yawataura iyoyo tsvake kuona ubvisisa kune mukadzi waizitengesa kwediyo ukazoshaika endaikoko ubvisise mimba yako handidiba saka ina handina kuzoita simba rekuatsvaga kuti ndiuye kumba kwavo kusvika ndazvare mwana wangu iye wacho nemwana wacho haana kumbobvira amuona pa saka zvaakunetsa izvozvizvi wanga ane pfuma dzake dzakawanda ng'ombe nembudzi nemakwai asi zvese zvapera kukura iye wacho haana utano saka tiri kufambawo takafamba zvikanzi baba yemwana uyu ari kucheme mwana wavo kuti ngauye kudzinza saka mwana taakuye kutsvaka kuti tiona ndekwarangwa Mati gore ripi mai kuru ndati 71 mwana ndikazomubara muna 72 muna February musi wa 28 February imimi kumba kwenyu ngepi yekwakarima kwakarima regai titi isusu hatina chetingakanidza because panguva yaitaurwa iyoyo takanga tichakatsonga mabarwa here ndabarwa asi ndadiri makore uyu ndiye wanga akuro ini ndandi chakatsonga saka chokwadi ndiwano cheziya hapana unati chokwadi chaite kuti mbuya wawe mwanawo zvinetswa ari kufamba achizvibata baba acho aya kuti mandiude mwana wangu waangoti ndobvisise mimba yacho tese tiri akomana amweni mukadzi vanhu mwana aite mimba
musikana ite mimba vamwe vamurivo da mimba ingevi havasi kuzvida pakuti aite kubvisi mimba ati hadaka ndikubara mwana wangu ndochengeta nguva yese achiita mwana ukura kwake kudindini kwake asi zvinetso zvachizoya baba aya akamboti zoladaya akuti ndode mwana wangu munopatodini ndiri kuti matauriro aita ati zvineswa achiti wanga ine makwai ake akapera right. Saka tiri kuti izvo hazvirambirwi pamunhu chirume. Ana baba edu kudzinza kwedu kunoka kundonanhu anoitawo zvinoitika. Saka tiri kuti nyaya yawo ngatiende pamberi kuti tizive kuti saka tochizwi tibatsirei. ndimi babangu patakambourwa nemwana ereshira arume ari muno aiwa ndiwo mutangu arume ari muno nyaya havo aiwa vakambourirwawo ini ndakaonekwa nge4 ya ndakabhadhara pfuma yacho ndaizviziya asi ndichipa asi ndaenda ndakafa ino ndiripo ndati hai inozviziya ndaita hangu dede ndakabhadhara pfuma yacho imi mai chako muti zviro asi munoiri muidanho remunhu kunokuwanaro kuti pasina baba noti zvakaitwa ndibaba izvi welcome andire pamusoro yechingamiro tinozvitambira asi kuti tinenge tiine kutaura kwokuti dambudziko razouyawo kwevanga vari zvokuchizouya naro kuno itisava tizozivi manje kuti kana raakuchizosvikawo raakuuya nekwetiri uno tinochitangira papi taakuda kuchiti mutibatsirewo kune vakambosanganawo nezvakadai riva rekuti kufa kwepfumako saka tinozvigashira tauda uchibvunza hedu kuti pavanga vachirarama vaishandise zita rekuti ani aishandise rekwa sekuru aizi masanzu zita rangu rekuberekwa ndonzi Christopher kana kuti Bobo, Chibato kana kuti Masanzu.
Akatangaye kundiseka. Hapana mpuliza wale ya kile mbuzo. Nimekwenda. Sio mkate. Uno baura kwenye basi ni timu. Saka tunawa chini mitawe. Mwadilada siswa. Ndio maitwa kuti achwele mwana ungi pamusha anditi ngamwa pamusha muchitoze muneza matiketa mutoleni zimwete kushitoze kuita mazuri mwezozo ino wakarora ere ho wakarora kana tibvunzo wakanga warora ere Ndakarora changamire. ore wana wakarora kwani Ndakarora kwa Mutefa. Mutefa wepa Mchisa pamatongo pa Bazea. Ndine vana 6, vakomana 3 nevasikana 3. Musikana mukuru akarorwa ane mwana 1. Akarorwawo mubhuku riri parutivi pedu Chikwana. Muri mumusha mwa Chikwana. ini wakanga tusimuka mwenye kuchadeze dzimwanga kuno kwakazonyekele iyo ndio nyeti nayo mozodo kuti muone kwasekuru kwakabarwa mai avo takaona mai avo svikene mwana takamugashira kuti kwana sekuru hatisi zvakwamboini kana kuti hazukuru ini zvazvo zviripangana zvazvenyi kuzvipangana ikoi handiti orit Tarizwa changamire. Tinotenda maningi kuwanda kwehana. ndingati kuti mwadombozi kutaudzanei kwakasununguka ungaenda yenyu kumabvudii ozoparadzana nenyu Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora tete.